Brigadia Mandeya pa unzwende kwe gonzo ndokutsotsonya ndokubudwa nekiti gonzo ndokunzwa shungu gonzo ndokutanga kudzadzarika pa maunzwende gonzo ndokutraya gonzo ndokushaya zororo gonzo ndokubudwa gonzo ndokuzama zvese kutsikirira kitsi ndokumeura gonzo kuti miau maudzwende akasqukusqaka gonzo ndokutambudzika gonzo ndokushaya zororo zuva nezuva gonzo ndokubuda mumwena richidzedzereka pamaunzwende richitsvaga pangabate kitsi richitatarika richimanya richidzika nekukwidza gonzo asi rakatsotsonywa nakitsi gonzo iroro ranga ranyanya kutetena ndokupedza kitsi ikati wakachaira ndokubuda ndokutsotsonya gonzo ndokudzika miswa nakitsi gonzo rakungoita zvinhu nenyaya yekuti gonzo nyadzi dzinoparira gonzo riri kungotiraya richizama maunzwende richizama maunzima gonzo rave gore rekitsi miau gonzo rakameurwa kudhara dzangova nyadzi miau akasqukusqa